Kusangana zvekwatiri kuita zuva ranhasi pano pautindi TV. Zita rangu ndinoitwa Elder David Kanjanda. Nhasi ndine nyaya dzakawanda dzinokwana kuita idzo 4 kana kuti 4. Ndine musanganiswa wenyaya, so regai ndikupei musoro wenyaya imwe naimwe, then tobva tazopinda munyaya imwe naimwe sezvairi. Tatanga tambonzwa misoro yenyaya dzatiinadzo. Nyaya yekutanga yatiinayo nhasi iri pamusoro pamukoma Cardwell Chiteka. Tine maupdates aripo atiri kuuya nawo nhasi. Nyaya yechipiri tine nyaya yekwaodzi kwakatsikwa mukomana Richard Makoko negutsu kuya kwashata uko. Tauya neimwe, kune mumwe akabva kutsikwa futi. Amenoti zvichiri zvega here? Magutsu ari kutopedza vanhu ikoko, kuti achiri magutsu here kana kuti vanhu vakupondwa vozokandwa munjanji. Tiri kuuya nenyaya yacho zvakazara. Imwe nyaya yatiinayo nhasi ndeyababa vaya vekuSouth Africa vari kuti vakutya kudzoka kumusha kuZimbabwe. Musha wakapiswa nemidziyo yose ikaparadzwa. Vari kuti ndiri kutya kudzoka nekuti ndakamirirwa kuti ndichiurayiwazve inini wacho, saka tine nyaya yawozve zuva ranhasi. Then nyaya yekupedzisira yatiinayo nhasi inyaya yababa vamwe vatibata. Dzimwe nyaya dzacho so vari kuti sekuru vavo, hanzvadzi yababa, ari kudanana nemudzimai wavo. Sekuru wavo, hanzvadzi yababa kwadzi, ari kudanana nemudzimai wavo. Senguva dzose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV. Kuti utindi ndo kuti thickness kana kuti ukobvu, zvinoreva kuti kana wasuwira nyaya dzakakora dzese unongomhanya paUtindi TV. Regai tipinde munyaya dzedu dzezuva ranhasi. Nyaya yekutanga ndeyamukoma Cardwell Chiteka. Munoziva kuti vazhinji tatakamirira part 7. Part 7 haisati yabuda, ichauya. Asi ndine nyaya dzandinadzo panapa. Mukoma Cardwell vari kuti izvo vari kupinda mukoti musi wa30. Vari kupinda mukoti musi wa30. Dare redzimhosva rine matongero araita nyaya iyi nekuda kwekuti kwekudhileya kwaita nyaya yema-DNA yadhileya nezvikonzero zvakawanda. Ndinotenda kuti zvizhinji munozviziva. Vakateerera part 6 hapana zvakawanda zvekuti tinogona kupedza nguva tichitaura panapa, but zvizhinji zviripo papart 6 paya patakataura nasamukuru. Ndipo patakataura nyaya iyoyo yekuti mai vari kusunga play panhau yema-DNA. Izvo zvizvi vakatobva kutaura kuti havasi kuda kuti ma-DNA acho aitwe kwakachipa. Vari kuda kuti zviitwe zvakadhura zvacho. Izvo zvinodhura, zvinobudisa mari izvozvo. So musi wa30 dare redzimhosva tiri kutarisira mudare ndezvekuti mukoma Cardwell vachanzi vambosana kubhadhara vana maintenance vakamirira ma-DNA, nekuti ndo zvakataurwa nedare. Dare rakataura izvozvo. Ndinotenda kuti ndo zvaakundopasiswa musi wa30 zvekuti mukoma Cardwell Chiteka vanenge vakusana maintaina vana vakamirira kuitwa kwema-DNA, nekuti process yacho yema-DNA iri kureba. Then imwewo nyaya iripo tichiri panyaya yamukoma Cardwell Chiteka ipapapo ndeyekuti mai Chiteka pavakaenda mudare vakaenda vachindobudisa panyaya yemaintenance iyoyoyo, vachitaura kuti vanenge vaiklema mari dzakati wandei dzinosvika kuma-500 pamwana mumwe chete. Vachiti mukoma Cardwell vanowana mari yakawanda pamwedzi. Vakabudisa pepa rairatidza kuti vaimbobata mari, ndofunga kunana 2018, vachiita zvegold vachishanda nefidelity. Saka ndo ravakaenda naro seumbowo hwekuratidza kuti munhu anowana mari yakawanda pamwedzi. Asi vaChiteka vakazoendawo negweta ravo vakandopikisawo mutongo iwoyo. Tinotenda kuti zvese izvozvo zvichabatwa musi wa30, but hatidedi kunyanya kupinda into detail yenyaya dzinenge dziri kumatare edzimhosva, but tinongobata zvekare zvakareruka kuti at least tinge tichizwisisa nekuziva kuti chii chiri kutora nzvimbo, chii chaakuitika, uye taapapi panyaya yamukoma Cardwell Chiteka. Anditika ndo mamiriro azvakaita. Then imwe nyaya ndeyekuti mukoma Cardwell vakandibata vachiti Elder, pane mwana aigara mwaRusape, mwana wedu mukuru, ndichimulojera imomo mwaRusape, ndichimubhadharira
kumubhadharira mari yerendi nekumubhadharira maschool fees and so forth. Aitouya kubasa kwamukoma Cardwell Chiteka uko achindotaura kuti akuda zvakati ari kuda zvakati vachimupa, but vari kuti ndakazosurpriswa chizi mwana iye akazoitirwa zvemapepa ekuti aende kumaintenance. Ndikazomubvunza ndikati, kwazi ndakamubvunza mwana ndikati ndozovasarudza here izvi kuti uchiita zvemaintenance than kuti ndinge ndichingoita newe zvandaikuitira kuti ndokubhadharira mari yerendi ndichikubhadharira maschool fees ukada chawada wouya semwana ari kuuya kuna baba vake. Azi mwana akati aiwa izvi ndo zvandasarudza. So ivo kutaura kwavo vari kuti inongova influence yamai here, inongova influencewo yamai nekuti sevana vanenge vaine bondika, mwana kazhinji anenge asina mhosva but vana vanenge vainewo bondi namai, saka zvinonetsa kuti azorasisa pfungwa dzamai. Kazhinji kacho anongofolowa zvinenge zvichibva kuna mai izvozvo. Ndo mamiriro azvakaita so far panyaya yamukoma Cardwell Chiteka. Handifungi kuti pane chandasiya ipapa, kana paine chandasiya tinozonga tichiudzana nekufamba kwenguva, but zvikuru zvacho pamusoro penyaya yamukoma Cardwell Chiteka tazvibata. Right, handei panyaya yedu number 2. Varume kune nyaya iri kuitika paodzi apo muAdha Tranzau, muri kutsikwa vanhu. Takabva kurufu musi uno apa. Kana paine vasina kuona vhidhiyo iroro, titori parufu tichiviga Richard Makoko anga atsikwa negoods train. Kana kuine vasina kuona vhidhiyo iroro, vhidhiyo racho rakanzi odzi akatsikwa nechitima, goods akasiya mhuri, zvinorwadza wedwe. Ndo manyorerwa arakaitwa zvandiri kutaura izvi kuti odzi stroke tobva tati akatsikwa nechitima, tobva tanyora kuti goods weshona chai tobva tati akasiya mhuri, zvinorwadza wedwe. Tari tsvagai vhidhiyo iroro muchaona kuti takataura nehama dzaRichard Makoko maringe nemafiro aakaita, but tichingobvako achivigwa sanhasi takaswera zuva rimwe, the following day yacho kwakabva kwatsikwawo mumwezve anonzi Tendai Chikuku, akadamburwa gumbo rikaenda uko, musoro ukavhurwa, pfungwa dzikaenda uko, daro zviya munongoziva zvinoita gutsu zviya. But pamusoro paizvozvo vanhu vari kutaura kuti pana Tendai uyu abva kutsikwa uyu hazvisi kuratidzika sekuti angotsikwa, asi zviri kuratidzika sekuti anogononga apondwa somewhere ndobva auya okandwa munjanji. Saka paakutoda kutonyatsa kuchitoitwa mainvestigations akasimba paAdha paodzi apo mudunhu raMambo Zimunya. Kune vamwe vaiti odzi anda marange. No, hatisi kutaura odzi yekumhiri kulocation, tiri kutaura odzi yekumhiri kuAdha Tranzau. Tabira rwizi rwaodzi takananga kuferuka naika, iyo iri anda Zimunya. So ikoko ndo kuri kuitikira zvinhu izvozvo. Amene kuti mweya werufu wabvepiko munzvimbo iyoyo. Mune mumwewo mukomana akanga abva kufawo nguva diki ichangopfuura iyoyo, ainzi akanga awanikwa akapondwa asiri muarea iyoyo, akawanikwa mutaundi akapondwa, ndobva azotorwa, ndobva aiswa paGeneral Hospital, ndobva atoshayika. Mumashure mwacho hapana kupera vhiki ndobva patsikwa uyo Richard Makoko. Pasi pana kupera 3 days pobva patsikwa anonzani Tendai Chikuku uyu. So hama dzangu, ndo mamiriro zvakaita. Tichaenda kurufu rwaTendai Chikuku paari kuradzikwa, tizotaura nehama dzacho muzonzwa zvakazara, but ndangoti ndikuonesei nekukunzwisai kuti ndo zviri kuitika paodzi apo. But for the meantime, regedzaiti ndimbokupai audio yevanhu vaimbotaura vari ikokoko paodzi ikokoko. Pane audio yandinayo yatakakwanisa kuwana yevanhu 2 vaitaura vari ikoko paodzi kwacho. Thank you very much. God bless you. Tendai Chikuku atsikwa, kana mchimuziya mwana waloloza uya atsikwa negutsu paarea yepana maitiasiya afa, atsikwa kuma1 dzeusiku. Mamukasei muri aiwa tinokugamuchirai zvakanyanya streki. Minista ari kutaura honorable Jairai, mvura yakanaya, munoita muchirima kana musina zvekuita. Kwedu kugadzira nazvo dhaka timure palocation
tasvika paground tamuona mukomana zvinoratidza kuti pakaitika skandari pagutsu pabridge apo. Anonzi Tendai, marelatives ake I think munowaziva, wana Chikuku, wa Constable Chikuku, wana Caroline and others. Then tichiuya ipapapo tine maskandari akaitika pamachawa apo, pane timu dzakarohwa. Hatizokwanisa hedu kuzotaura zvavo zvakamira sei. Takamirira madirectors emaplaces vasati vati panews, but zvisinei geto rangu ka munhu dzidza kurarama pako. Usati usana newarombo posukari usana nemurombo unoita munyama, because murombo anonga ainewo pfungwa dzekuti Mwari uri kundoona iwewo you are fighting vanhu vakafanana neiwawawo. Even kana riri business tonyanya kutaura kunyanya nechikadzi mumaposto mumabhesu, musagadzirana zvidhaka. Iwewo rarama business rako, uyo woraramawo business rake. Tese tiri kutsvaga kusurvivha, geto harina mari, meko wacho aritoto haana mari, wakuru wenyika havana mari, government irikuti haina mari, hakuna ane chiro. Ngatirarame zvakanaka palocation, kwete kuzosanganako musi wekuzoperekedzana kwamutakura chete. Ngatisizongoita rudo patisiri kurarama panguva idzodzo. Thank you. Right, then imwe issue yatinayo panapa hama dzangu ndeya baba vari kuSouth Africa, vakatibata vari kuSouth Africa. Takaita zvekushandisa maaudios avo nekuda kwedistance kuti tivashute video papakaterebera. Saka baba vari kutaura kuti musha wavo wakapiswa neproperty zvese zvikaparadzwa kumusha kuchiredzi here uko. Saka ivo vacho ndovamirirwa kunzi uya kuno tichikupedzisa tikuparadze kuno kuso. Kune vanga vasina kuona video racho riripo futi pano, video iroro rakanzi SA/ ndava kutya kudzoka kumusha kwangu ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe. SA/ ndava kutya kudzoka kumusha kwangu ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe. So pane vamwe vaikomenda vachiti nekuti nyaya yacho yakaita sekuti baba ava vakanga vabuda mumba, so vabuda mumba vakabva ita girlfriend vakatoita mwana ikoko. So pane vamwe vanga vachikomenda vachiti aiwa zvaiwana ngwarati muchinyanya chihure muchapfidza rwendo runo. So regai tibatsirane ipapapo tichiti hama dzangu mukaona munhu auya sezvizvizvi, chekutanga garai maziva bhaibheri rinotaura kuna 1 John chapter 1 from verse 8 tichienda rinoti kana tichizvita hatina zvivi isusu tiri varevi venhema uye zvokwadi haizi mwatiri, kureva kuti hapana akarurama. So kana munhu auyawo aine nyaya yake achichema sezvizvi, ngatingoita mwoyo wakanaka timubatsire. Ndokutotendeuka kwacho. Hakuna kutendeuka kunopfuura ipapo pakuti munhu anobva azvitaura pakazara vanhu. Animuruziona nenhamba dzake dzefoni akatondipa ngoti ndisina kuzodzisa hangu ipo pavideo but vanenge vachitoda kumubatsira zviri direct pafoni pake, munotibata tokupai nhamba dzake, munongotibata panhamba dzedu dzeutindidzo. Tobva tatokupai nhamba dzemuchinda iye ari kuSouth Africa. Kana muchida kugona kunyatso kumubatsirawo zviri direct, ngatimubatsireiwo hama dzangu. Tichicherechedza nyaya yemubhaibheri yeuyo akabatwa achifeva. Vanhu vakati ngaatakwe nemabwe zvikazi naJesu asina kumbobvira aita chivi ngaatungamire, pakazoshaya nemumwe akazomutaka nemabwe. Zvinongoreva zvimwe chetezvo naizvozvo. Tiri kuita zvivi, ngoti zvivi zvinosiyana siyana. Vamwe vari kuba, vamwe vari kuhura, vamwe vari kuroya, vamwe vari neruchiva, vamwe vanodai, vamwe vachita changu chivi chiri nane nekuti ndiri kuita madhiri angu pabasa, but iwe uri kuba, chinongonzi chivi. So ngatingomubatsirawo nemweya, vanoda kumubatsira ngatimubatsireiwo nemweya wakanaka, mweya waMwari. Thank you very much. Totenda nekunzwisisa nekubatsirawo hama yedu. Right, nyaya yedu yekupedzisira zuva ranhasi ndeya baba ava vari kutaura kuti mudzimai wavo anenge ari kudanana nasekuru, hanzvadzi yababa. So ava baba ava ina ndina zvekutsanangura zvakawanda zvandoda kutsanangura, but zvandoda kuita ndoda kungokusiyirai audio yavo muzvinzwire vachizvitaurira. Nekuda futi kwedistance hatina kukwanisa kuvashuta video, takangorekodha maaudios avo vachitumira paWhatsApp. Saka ndo atakukusiyirai panapa. Senguva dzose don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, molika nekusharewo mavideo edu kuti Utindi TV ndo kuti thickness kana kuti ukovhu. Kana uchinge washuvira nyaya dzakakora kana kuti hovhu unongodzimhanya paUtindi TV unodziwana dziripo. Regai tikusiyirei audio yababa vari kuBotswana ava
vachitsanangura nyaya yavo. Thank you very much. Tosanganazve muchikamu chinotevera. God bless you. Fear not, sin not. Mhuri yeZimbabwe makadii zvenyu? Haiwa no, zita rangu handingakwanise kutaura pari zvino ndichiri ndakabatikana, plus pane vana vati kurei vatisingadi kuti vanyatsonzwa kuti nyaya idzi dziri kufamba sei uyezve dziri kubvepi. Ndingangoti mugore ra2002 ndakaroorawo mudzimai wangu. Ndaroorawo mudzimai wangu taiwirirana 100%. Pakazotangira nyaya nemhuri dzangu ndeapa apo. Ndakashanyawo kwana sekuru vangu mutauni kunova kuBulawayo. Ndashanya kudaro kwana sekuru nemhuri yangu takandoita mazuva anenge iwo 3. Pamazuva 3 aya takanyanya kundinetsa. Ndechekudai ndiri kwana sekuru. Mudzimai wangu aiti akabuda panze, sekuru vari kumasure, kubuda panze, sekuru vari kumasure. Zvinova zvisina kunyanya kundifadza. Zvakadaro ndakazvipa nguva yekutarisa kuona kuti sekuru pamwe kufarira muzukuru wavo ameno. Asi vaingoti any mistake kubuda panze, sekuru vaitevera panze ipapo. Zamara zvandibhowa kusvika ndasvika pakuti shamwari ngatimbobva pano pana sekuru. Handi kwanani kwana Tezvara imomo muBulawayo. Ndaenda kwana Tezvara kudaro. Ngati in 2 days tiriko ndine umwe wangu. Ndakati takatogara hedu zvekuma 12:01 masikati. Tutorova lunch. Ndakangoona kapepa kanga kakadonha pasi. Akadiki kapepa kacho noti zibepa zihombe. Ndokubva ndakanhonga kapepa kayako. Kudai ndokuwana namba dziripo ndedzasekuru vaya kwatabva. Zvakanditemesa musoro zvechokwadi, hama dzeZimbabwe handidi kunyepa. Namba idzi ndaidziziva nemusoro. Zvadaro ndakakwanisa kubvunza umwe wangu sekuti hapana chandaisenge munhu anga asina chaaiziva panhamba iyi. Vabereki pakaita basa. Pakave nemakakatanwa ipapo apo kuramba kuti nhamba handidzizivi. Mhuri dzangu padzakatozoona kuti nyaya yakura iyi ndo padzakazokwanisawo kutaura kuti hazvishuwa nhamba ndapiwa nasekuru. Ndakarwadziwa, handidi kunyeperai. Ndakatanga kufungisisa zvishuwa kuti kureva kuti pandandiri kwana sekuru payapo ndo pakanyorwa nhamba idzi. Kosei nhamba dzakapiwa umwe wangu ende iye akagona kuda kundivanzira. Inyaya ichiri kundinetsa nanhasi iyoyo. Sezvinei ndakanyarara zvangu ndokuti kune umwe wangu, shamwari, rega ndimboenda kumusha, tatine mwana. Ndimbonosiya mwana wangu kumusha. Iwe imbosara uchitenga zvinhu zvako pai mutauni. Veipo. Ndingangoti ndichienda kunokwira bhazi, ndakaenda neumwe wangu mudzimai nemwana, totonokwira bhazi kuti ndiende kumusha nemwana. Takasvika zvechokwadi pabhazi paya navadzimai. Tasvika pabhazi, vadzimai vakasiyawo vandikwidza bhazi murenge mutauni. Ndokubva vadzokera kumba kwavo. Hapana kuita 5 minutes. Ndakaona sekuru vasvika futi zvakare. Yese muzukuru, kuri sei ndobva ndavadavirawo zvakanaka sanisa sekuru wangu. Ndipo vakabvunza kuti muzukuru ari kupi, ndikati atodzokera. Sekuru vakava nekunetsekana kuti ainda nekupi. Ndisekuru vaibvunza ava. Ainda nekupi, dzamara ndavaudza kuti vabudawo naipapapa. Havana kuzokwanisa kumira neni sekuru. Vakatozomhanya vakutevera kwaenda navadzimai vangu vaya. Ndisingazivi kuti vakazokwanisa kuonana here because kubva pese ipapapa tiri kunetsana asi vadzimai vari kuti havana kana kumbovaona. Iniwo zvakadaro ndiri kutadza kubvunza sekuru vangu kuti sekuru, payapo mukadai zvakafamba hawo. Ndakangozvipa time yangu ndobva ndati handoda kumboona kuti zvichasvika kupi. Zvakadaro ndakazokwanisa kuenda kumusha just for 3 days ndikanosiya mwana wangu. Ndichizodzoka zvakare kuBulawayo ndakufunga rwendo rwekuenda kunze kwenyika kumbonozama kushandira mhuri. Ndakasiya zvakare vadzimai kutauni kuBulawayo. Ndokugara another 2 to 3 days. Ndipo vakazosara vakufunga kuenda kumusha.
vaenda kumusha ino handiri kunokwanisa kugara kutaura chokwadi because handine stress. Ndakazongoenda hangu kunze kwenyika kwandakaenda, asi mumwoyo ndairwadzikana, ndakatadza kunoshanda kuda ndakanoita zve 2 months. Pa2 months payapo ndobva ndakwanisa kudzoka. Ndichidzoka kumusha ndakaona umwe wangu aripo zvishuwa ariko kumusha akasvika. Chakandinetsa mhuri yeZimbabwe, ndakaona umwe wangu akajamba kuenda kuperiod ane nhumbu yanga anayo. Saka nyaya hombe iri kunyanya kundirwadza ndeyekuti nhumbu iyi ndini here ndakakwanisa kuiita kana kuti panenge pakafambawo nedzimwe nzira. Kamheno ndinoda rubetsero mhuri yeZimbabwe ndizive kuti pakachena here apa pane umwe wangu. Kana undine dambudziko hama neshamwari aiwa, ndinokumbira mundikuzewo mundidzidzisewo ndiziwe. Asi chokwadi chiripo handisi kunyanya kufara nesituation yakaitika pamakore asara pasura apa. Zvakadaro ndichakwanisa here kuvimba umwe wangu iye akambokwanisa kupiwa nhamba nasekuru akagona kudziviga zvekuti ndisadziona. Ipapo ndinodawo help yakazara vabereki. Mubvunzo wangu wekutanga ndewekuti imi mune makore mangani ekuzvarwa uyezve mudzimai wenyu uyo ane makore mangani? Makasiyana zvakadii ipapapa? Maswera sei? No, inini ndine makore 41. Then mudzimai wangu ane 38. Ndo different yedu pakati pangu nemudzimai wandinaye. Mubvunzo wechipiri ndewekuti ko sekuru ava vamuri kuti sekuru ava ndisekuru hanzvadzi yamai venyu here? Ndisekuru baba vababa here? Baba vaamai here? Zvakamira seko? Usekuru hupiko ihwohwo? Ukama hwangu nasekuru ihanzvadzi yamuchembere wangu ndokunoberekwa mai vangu. Ndo ukama huripo pandiri nasekuru ava kwandaimbosenda namadhamu tichinoshanya. Imi munofunga kuti sekuru ava nemudzimai wenyu vaimbozivana here musati maroorana nemudzimai wenyu, kana kuti vakambogara vese kwenguva yakareba zvakadii vari padhuze nepadhuze? Vaimboonana here vanhu ava zvokuti vangagadzira relationship, kana kuti kutozozivana nekunga imimi maroorana? Uyewo makambogara mudhuze navo here? Kutaura chokwadi hacho handidi kunyepa. Vanhu ava vakanga vasingazivana. Ukama hwakatozovepo ndaroora mudzimai ndipo vakatanga kuzivana kuburikidza mukushanya kwandaiita kwana sekuru ikoko kuBulawayo. Ndo ukama hwakanga huripo. Ivo kuti nditi vaimboonana kumba kwana sekuru nekumba kwandakaroorera kure nakure zvakanyanyisa. Ipapo handidi kuvanyepera. Vanhu ava vakatanga, ngatingoti kana kuri kuchiva havo madhamu vangu, vanenge vakatanga kuchiva madhezi andangoroora iwawawo. Hameno kuti vakaonawo sei sekuru vangu ipapa. Makazoona katsamba, noti katsamba apa pamba pamaigara imimi, pamba pamaigara pasekuru apa pamaiti mukati gare mudzimai wenyu akangobuda kunze ivo vanoteera, mudzimai wenyu akangobuda kunze ivo vanoteera, makapagara nguva yakareba sei? Makapagara nguva yakareba sei ipapapa? Ndingangoti pamba pakule takagara mazuva anokwana kuita 4 days. Pa4 days ndingangoti first day rekutanga aiwa hapana chandakashora because wanga uri musi wekusvika. Musi wechi2 ndopandatanga kuona kuti mafambiro akuita kule haachandifadzi because tingangoti semunhukadzi kana mashanya kwana sekuru obvious hapana panganobika sekuru mumba munhukadzi aripo kana kusuka. Saka chaitika ndechekuti pavaibuda vachinotora mvura kutepi else pavaibuda vachiita zvekusuka ndo pavaimanya vachiteera ipapapo. Ngatingoti pese paingobuda mudzimai wangu vaitomeka sure kuti ivo vatoteera. Saka pekutanga hangu handina kuzvifungidzira. Pandakaona kechi2 kechi3 ndikaona no, mabudiro asekuru aya akanyanya. Vaibuda zvekuteera paitorwa mvura kana kuti paisukwa
vogaragara vodzoka, akangoti bude futi panze vodzoka futi voteera. Ndo zvakaitika mukoma. Ende chokwadi chaicho chiripo ndechekudai mukoma, pandakakwanisa kuwana nhamba dzefoni dzasekuru, takave nekunetsana zvishuwa neumwe wangu, asi kunetsana kwacho manje kwaizokwanisa kuita pawa rakanyanya because ndainetsana nemunhu ari pamba pavo noti pamba pangu. Asi kudai zvakaitika pari pamba pangu, handizi kuti taizoipedzawo sei. Ende uyezve kuna sekuru ndinokwanisa here kubvunza kuti kokule zvakafamba sei kuti zvigodai zvikadai panyaya yakaitika gore rakati rikati. Zvechokwadi ndakakipa secret ndoga mumwoyo but ndichirwadziwa. That's why muchiona ndada kuuya kutsvaka yeuti. Video ndoranda ndoda kuti ndinzwe matama evamwe ruzhinji rweZimbabwe kuti vanotiwo kudini situation yakaita saizvozvo izvo. Handizivi hangu kana pane zvakaitika kana pasina zvakaitika, but ndakazongoriwo nekusvora kubva ipapapo kuti umwe wangu wakwanisa kupiwa nhamba dzefoni ende ndasvika ina hachandiudzi kuti ndapiwa nhamba nasekuru. Kodei ndisina kunhonga chipepa ichocho icho, chii chaizoitika? Right, tiri kuti isusu usati wasarudza sarudzo yekuzvihenga yekuzviuraya, usati wafunga kukwita kana kubuda mumereji yako iyoyo nemasecrets ako iwo nezvakaitika nezviri kukudya uri wega izvo, chimbotibataka timbokurukura timboisa nyaya yako mudariro. Hauzivi zvinoitika naMwari ipapo. Mwari anoshanda nevanhu, Mwari anoshanda. Tinoziva kuti umwe kuti Mwari andirasa, Mwari haasi kuchandiona, wati uya nenyaya tiise kuvanhu uone Mwari achipindira. Mwari anopindira kubudikidza nevanhu kana wanga usingazvizivi. Thank you.